zvinhu zvaingotaurwa kuti aiwa SADC iri kuuya munyika yeZimbabwe muna August for the summit, aiwa reality yachizosvika manje. Noda kwokuti ukaona ZVBC news yewe uchiburitsa nhau idzi woziva kuti aiwa chabvondoka, nokuti ZVBC yaingonzi yataura nhau dzeSADC, asi muzara nhasi taona kuti aiwa ZVBC yaikapubliciza kuti aiwa SADC yachizosvika. Sanopinda mashoko awabuditsa kana sonyora kwavaita kuti ubva wasubscribe like ubva watina on the bell icon. Notipinda paendewo pavo vanyora vachiti the SADC head of states and government summit set for August in Zimbabwe has emerged a catalyst for development with a number of sectors benefiting in various ways. All roads led to Zimbabwe in August this year for the regional annual meeting where President Emerson Mnangagwa will take over the SADC chairmanship. Saka nouya panapa tataona aiwa pachitogadzirwa road, taona Zimbabwe ichitoprepare maroads sezvamuri kuona papicture kuti aiwa Zimbabwe in its full capacity iri kunyatsa kugadzira kuperfecta zvinhu kuti nyangwe mahead of states paachanga izopinda munyika yeZimbabwe anoonawo kuti aiwa Zimbabwe inyika yakarongeka, inyika yawo yakabudira, sezvo mutungamiri ari kuwanawo chairmanship aiwa anodeserva. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudikwi pamusoro pechitiko ichi, nokuti ichi zvamungozanga kuti aiwa zvinenge zvataurwa neZVBC news aiwa inenge itori legit news. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pekuuya kweSADC munyika yeZimbabwe. Pinai ngomei section medu dzemafungiro enyu, musana kusubscribe, kulike, nokutina on the bell icon.